Mabvira Pamwe. Today's faith encouragement is titled Usakundwe nechisingatauri. Ndakakura ndichiudzwa naamai vamanzi vachinamata manje apa kuti izvo kana paine chinhu chakaitwa nemumwe munhu haikona kubvuma kukundwa nechisingatauri. Ndofunga muri kufarawo kunzwa maspeakers atanzwa so far. Today is day 4, but maspeakers atanzwa vane madreams, programs, ministries are so successful, and they have been sharing with us. That is an indication yevanhu vasina kukundwa nechisingataure, yevanhu vakazvipira kuti zvinoita chete no matter what. Saka tinozvikudza uye makorokoto kune vese vashare nevachazoshare about my programs, my dreams, and the visions of what you are doing today. Kana paine chauri kuda kuita uiwewe muteereri ari pano nhasi uno, I say go for it. Zvinogoneka chete. Zvinoita chete. Know that your idea is not the first. Somebody else has done an idea like yours. Somebody else has done a similar idea like yours, and it worked. Zvakafamba zvakaita. That means the path has been set. Go for it. What is it that you want for 2025? Usakundwe nechisingataure. Don't be discouraged by what other people say. Bvunza vanhu vanogona kukupa mhinduro kana mazano ekuti uenderere mberi, kwete kupedza nguva neavo vanokuvhundutsa ivo vachivhundukawo futi nemaideas ako havakubatsire. Uye kurira pasi serunyemba. Pane zvese zvaunoita, ita usataure nekuti pakutaura Satani ari kuda kukopa, ari kuda kukwapa, ari kuda kudestroya. Saka kurira pasi serunyemba. Ita zvaunoita pachinyararire this 2025. May you commit to getting out of your own comfort zone. Committing to doing that that which you are afraid to do that. If there's something that you're afraid to do, or you say to yourself, I want to do this, but do that, because that's what you're supposed to be doing. Be ready, be open to learn. Hanzi kufunda hakuperi pachirudzi pedu. Zvinhu zvese zvinoda kufundwa, zvinoda kudzidziswawo, zvinoda kudzidzawo. Saka be open to learning. Be ready to fall and fail. Every idea will not work out. Zvinhu zvese zvatinokumbira hazvishande nemashandiro azvo. Zvimwe zvinoita, zvimwe hazviite. But just be ready kuti kana zvichinge zvisina kuita, what you do is bounce back. Zvikanga wadonha pasi, commit to yourself kuti yes, I will bounce back. Write things down. Hanzi even Bible. What vision do you have? Write it down. Kana maoko akurwadza kuti hamuchakwanisa kunyora iye zvinezvi, musanetseke, musashungurudzike. Type it out muripo kana kungotaura pafoni penyu morekodha zvamuri kuda. Rome haina kubuildwa ne1 day. Munoinzwa saying inonzi Rome was not built in a day. Rome yakabuildwa one brick at a time, one step at a time. Commit to doing that. Build your own Rome. What is your dream? What is your vision? But building one step at a time, one action step at a time. Musanete kuita zvinhu zvinozokuitai kuti mangwana mukohwe. Hapana munda wamunongoenda wakadaro wosvika wobva wadi wakohwa. Unotofanira kutanga kurima, wosakurira futi wodiridzira kuti uzokohwa. Kune avo vanoti hanzi namai vangu, mina ndikuze hanzi namai vangu, iwe unofanira kushandira zvinhu zvese, nekuti ukamuka makuseni wovhura dhoo rako woona paine masaga nemasaga emari, ungainhonge iwe, ungaibate iwe, yangouya ari masaga ma1000s nema1000s angosiyiwa ari masaga ari padhoo pako. Saka musafunge kuti zvinhu zvinongouya munhu wakagara, kwete, unofanirwa kuzvishandira. You have to do your part. Believe in yourself. Encouragement is also an everyday need. It's a desire that will help fuel us to do what we need to do. So encourage yourself and be encouraged. Believe that you can. And yes, you will.
You have not seen anything yet. There is more that is coming in your life. There is more that you can reap from whatever it is that your heart desired. And I can promise you that God is in the business of fulfilling desires. This is today's faith encouragement. Ndini wenyu, DrStem.